Kugara vana vamwari, kuverenga kwedu nhasi kuri kubva pabhuku ya Luke chapter 2 verse 13 kusvika pavhesi ya 20. Pakarepo hondo huru yekudenga yakaonekwa pamwe chete nemutumwa vachirumbidza Mwari. Mwari ngarumbidzwe kumusoro soro, uye rugare panyika nekuvanhu vose vanofarira. Vatumwa vakati vabva kwavari uye vaenda kudenga, vafudzi vakataurirana vachiti, handei kuBheterehema tindoona chinhu chaitika ichi chataudzwa nezvacho naShe. Saka vakakurumidza kusimuka vakaenda vakandowana Maria naJosefa nomwana akanga avete muchidyiro chezvipfuwo. Vakati vamuona, vakaparadzira shoko maererano nezvakanga zvataurwa pamusoro pemwana uyu. Uye vose vakazvinzwa vakashamiswa nezvavakataurirwa nevafudzi. Asi Maria akachengeta zvinhu zvose izvi akazvifungisisa mumwoyo make. Vafudzi vakadzokera vachikudza nekurumbidza Mwari pamusoro pezvinhu zvose zvavakange vanzwa uye zvavakaona, zvakanga zvakangoita sezvavakanga vataurirwa. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo nekuti rinokosha. Amen.